Haleluya. Muzuva ranhasi ndichaparidza shoko raMwari nemusoro weshoko unoti Nikodimo unobvunza Jesu. Haleluya. Nokuti kana ukaverenga John chapter 3 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 8, iyo inokutaurira kuti kwaivapo nomumwe murume wavaFarisi wainzi Nikodimo, mukuru wavaJudha. Iye wakauya kuna Jesu panguva dzeusiku akati paari, Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari. Why Nikodimo akauya kuna Jesu panguva dzeusiku akati paari, Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari. Why asina kuuya masikati? Mubvunzo. Why Nikodimo asina kuuya panguva dzemasikati? Tingati waitya vanhu here? Kana kuti tingati waifunga sokuti Jesu wakanga asorari bhizi here zuva rese? Nikodimo wakasadza kuuya usiku kuna Jesu akati paari, Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari. Chii chakaita kuti Nikodimo auye panguva dzeusiku kuzoudza Jesu kuti Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari? Nikodimo wakauya kuna Jesu panguva dzeusiku nokuda pokuti iye wakanga achiremekedza Jesu nokuziva kuti kana akauya panguva dzeusiku hapana mumwe munhu waigona kuzomuona kuti iye waenda kuna Jesu. Nokuti kana vanhu vaizoona kuti Nikodimo waenda kuna Jesu, vaizotanga kumuataka nokuda pokuti vanenge vachiti vaenda kumunhu wechiedza, saka vaizomuidza nemiidzo mizhinji nokuda pokuti unenge abva kuna Jesu. Haleluya. Saka iye wakasarudza kuuya panguva dzeusiku pasina munhu aimuona, ndobva ati kuna Jesu, Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari. Iwe unoona kuita sokuti chii chakaita kuti Nikodimo ati kuna Jesu, mudzidzisi, tinoona kuti imimi makabva kudenga, uye hakuna munhu unogona kuita zviratidzo izvozvo zvamunoita kana Mwari asinaye. Chii chakaita kuti Nikodimo aone kuti hakuna mumwe munhu angagona kuita zvinhu zvamunoita imimi kana Mwari asinemi sezvamuri kuita izvi? Chii chakakonzera kuti Nikodimo adaro kuna Jesu? Nokuti Nikodimo wakanga achiona zvaitwa naJesu kuti zvakanga zviri zvikuru. Kana Mwari asinaye hazvingagoni kuti zvingagoneka kuitwa zvinhu zvakada saizvozvo kana munhu asina Mwari paari uye asingafambi naMwari. Saka mukati muupenyu hwedu tinoda kuti isusu tisvike pakuonekwa nevanhu kuti isusu tinofamba naMwari uye takabva kudenga kuburikidza nemabasa akanaka atinenge tichiita. Vanhu vauya patiri vachitiudza kuti hama yangu, ndinoona kuti iwewe unofamba naMwari uye wakabva kudenga nokuti wakasiyana nevamwe. Zvaunoita izvi hazvingagoni kuti zviitwe nomunhu kana iye munhu iyeye asina Mwari. Tinofanira kuti tisvike pathat level yekunzaro nevanhu vachiuya kwatiri vachitiudza izvozvo kuti kana munhu asina Jesu zvamunoita izvi haangagoni kuzviita nokuda pokuti ndinoona kuti imimi makabva kuna Mwari. Haleluya. Saka chii chingaita kuti iwewe uonekwe nevanhu kuti wakabva kuna Mwari uye unofamba naMwari sezvakaita kuna Jesu naNikodimo? Chingaita kuti vanhu vaone kuti iwewe unofamba naMwari uye wakabva kuna Mwari ndeichi. Inzwa apa Jesu paakazopindura Nikodimo. Jesu akapindura Nikodimo akati paari, zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti pauri, kana munhu asingabereki kudza haangauoni ushe bwaMwari. Haleluya. Saka kuberekwa patsva ndiko kunoita kuti vanhu vaone Mwari patiri uye vanhu vaone kuti isusu tinofamba naMwari uye kuti vanhu vaone kuti zvatinenge tichiita isusu zvakanaka munyika hazvingagoni kuitwa nomunhu kana asina Mwari. Saka result yazvo zvinhu izvi kuzarwa patsva. Haleluya. Say I love you Jesus. Jesu akati kuna Nikodimo, zvirokwazvo ndinoti pauri, kana munhu asingabereki kukutsa haangaone ushe bwaMwari.
Haleluya. Ushe bwa mwari chiko. Ndizo izo kana vanhu vachiti ama yangu. Tinoona kuti iwewe mabasa unoita akanaka chaizo. Ende hakuna munhu angagona kuwaita kana asingafambi naMwari uye kana asina kubva kuna Mwari. Haleluya. Ushe bwokudenga bunenge bwatanga kutoonekwa pauri kuburikidza nezvakanaka zvaunongochiita. Haleluya. Mabasa ako aunoita ndiwo anogara ataura nechekare kuti iwewe kana uchinge wazopfuura pano panyika kunyange kudenga chaiko unopinda, nokuti nyika inenge ichikupupura zvinhu zvakanaka zvawaita iwewe kana kuti zvaunoita iwewe. Haleluya. Nyika ngaisvike pakuuya kwatiri ichitiudza kuti hama yangu, ndinoona kuti Mwari kudenga vanewe, ndinoona kuti Ishe ari kumusoro kudenga vanofamba newe kuburikidza nezvakanaka uye nemabasa atinenge tichiita mukati muupenyu hwedu. Haleluya. Asi result yazo ndeyekuti munhu iyeye anenge akazvarwa patsva. Haleluya. Saka Jesu haana kuda kuti Nikodimo agumire pamubvunzo wake uyo wokungotaura achiti, Ishe, toona kuti imi makabva kudenga uye munofamba naMwari kuburikidza nezvamunoita, nokuti kana munhu asina Mwari haangagoni kuita zvinhu izvo sezvamunoita imimi. Jesu haana kuda kuti Nikodimo angagumire papo, akada kuti azive nezvekuzvarwa patsva. Haleluya. Kuti kana munhu asina kuzvarwa patsva haagoni kuona ushe hwaMwari. Haleluya. Saka Nikodimo wakuda kuchizama kuti munhu ungazvarwa patsva sei. Haleluya. Nikodimo akati, munhu ungagoberekwa seiko iye ava mukuru? Ungapindazve here mudumbu ramai vake rwechipiri akaberekwazve? Haleluya. Ingava confusion ine mumwe munhu muzuva ranhasi kuti chii chinonzi kuberekwa patsva, chii chinonzi kuzvarwa patsva, nokuti vazhinji vanobvunza navanhu vachiri kunyika vachitadza kuanza mubvunzo uyu kuti iwewe unonditi ndiwe kuchechi, unonditi ndinamate Mwari, uchiti yeye ndinofanira kuti ndizvarwe patsva, chii chinonzi kuzvarwa patsva? Haleluya. Jesu akapindura akati, zviro kwazvo ndinoti pauri kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haangagoni kupinda muushe hwaMwari. Saka mumwe munhu ungati ndikagozvarwa nemvura nemweya sei kuti nini ndigonzi ndazvarwa patsva? Jesu achiuya pano panyika akauya kuti iwewe neni tigova neupenyu, nokuti Jesu iye pachake ndiye mvura yeupenyu. Wega wega unomwa mvura muna Jesu haachazovi nenyota zvakare, asi kuti nyota yake ichapedzwa. Haleluya. Jesu ndiye tsime reupenyu, ndiye mvura yeupenyu. Wese auya kuna Jesu haachazovi nenyota zvakare mukati muupenyu hwake. Haleluya. Nokuti kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haangagoni kupinda mushe wokudenga. Saka Jesu zvaari mvura inopa upenyu, ndiye mweya zvakare, nokuti kana muviri wedu uyu ukasava nemweya mukati mawo, mweya haugoni kuramba uine nzvimbo, nokuda pokuti nyama inenge isingachagoni kutakura mweya, nokuda pokuti nyama yadhamejeka. Saka mabasa akanaka tinoaita nenyama yedu iyi kuti mweya wedu ugonaona kupona pazuva rokupedzisira kuburikidza nemuviri wedu wataishandisa tiri pano panyika. Haleluya. Vazhinji vedu tinotadza kupinda mumushe wokudenga nokuda kwemabasa aitwa nemuviri wedu. Haleluya. Nokuda kwezvinhu zvizhinji zvaitwa nemuviri wedu. Asi kana tikamendena nekulimita zvese zvinodiwa nemuviri wedu, tikaita kuti mweya wedu ugozova neupenyu, tichaonekwa kuti pakupedzisira tichanopinda mumushe wokudenga. Haleluya. Nokuti chakaberekwa nenyama inyama, asi chakaberekwa nomweya mweya. Saka iwe ukanzwisisa kuti inini handizi wenyama asi kuti ndiri womweya, pega pega paunoita chivi unobva wadzoka pamberi paMwari wokumbira ruregerero, unobva kuita zvakanaka, iri nzira yekuti mweya wako uyo ugozova neupenyu mangwana, kuti mweya wako usazoshayiwa upenyu usingaperi kuburikidza nemabasa akaitwa nenyama yako uchiri pano panyika. Haleluya. Nikodimo unobvunza Jesu achida kunzwisisa kuti chii chinonzi kuberekwa patsva, chii chinonzi kuzvarwa patsva. Kuzvarwa patsva kubva mabasa erima uchitanga kuita zvinhu zvakanaka. Haleluya. Kana waimbova munyika uchiita zvinhu zvinonyangadza Mwari mukati muupenyu hwako,
kana tava kuti wazorapapasa kura kuti zvose zvawaimbeta kudhara wazvisiya, now wava chisikwa chitsva muna Kristu Jesu. Zvose zvekare wakangamwirwa, now wakurarama sezvinoda Mwari. Haleluya, unenge wazorapadzwa. Haleluya, nokuti munhu wazorapadzwa unotya Mwari, unenge aine tsitsi nevamwe uye aine rudo nevamwe, aine kuregerera, aine mwoyo murefu pazvinhu zvose uye achizvininipisa pazvinhu zvose. Ndiye munhu azorapadzwa, uye munhu anotya kuita zvinhu zvakaipa ndiye anenge azorapadzwa. Haleluya, kana uchiri kuita zvivi, ziva kuti unoda kuti iwewe upupure kuti Mwari kudenga akukuregerera kuti mweya wako ugona nomba uchindopindawo musho wekudenga. Saka kana usingabereki nemvura nomweya, wangagona kunopinda musho wekudenga. Nokuti kana waberekwa nomweya, wakuziva kuti ini ndiriwo mweya, handichafanira kuti ndiite mabasa enyama anovhiringidza zvinhu zvomweya. Haleluya, nokuti kana ukaita mabasa enyama anovhiringidza zvinhu zvomweya, pazuva rokupedzisira uchaonekwa kuti mweya wako uchange uchitambudzika, usingawani zororo nokuda kwezvawakaita nomuviri wako pamazuva awakanga uchiri pano panyika. Mwari wokudenga ngakuitire zvakanaka nguva dzose. Gara uchinamata uchitya Mwari, uchigara uchirumbidza Mwari. Mwari wokudenga vacharangarira mabasa ako ose awakaita. Nezuva rokupedzisira uchaonekwa uchindopindawo musho wekudenga. Ama mudikanwa, tiza kuita zvinhu zvakaipa, tiza kuita mabasa ose anonyakadza Mwari, ugova munhu akaberekwa patsva. Haleluya, Nikodimo unobvunza Jesu aida kunzwisisa kuti chinonzi kuberekwa patsva chii. Munhu ungadzokerazve here mudumbu ramai vake akandoberekwa zvakare? Aiwa, it's not like that. Munhu unoberekwa nemvura nomweya, ndokuti wagamuchira Jesu Kristu uye kuti waita kuti mweya wako uve noupenyu zvakare kana apo uchinge wazosiya nyika ino. Haleluya, ndokunge iwewe watenda kuti zvinhu zvose zvenyika ino ndazvisiya, ndagamuchira Kristu anochaita zvakaipa zvakare, unenge wazorapadzwa. Haleluya, ropafadzwa nezita raJesu.